Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda messages edu tatsoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Please musazoshare profile yangu nekuti ndiri kushandisa profile yangu yechokwadi. Saka ndakapiwa $900. Mari iyi ndakaipiwa mainge muri muna June mushure mekunge ndasangana neumwe murume uyo akandikecha ndokubva achizondiudza kuti iye ainge aine gomba iro raainge achisponsor kuMazoe. Saka zvainge zvisiri kufamba zvakanaka. Akandiudza iye achiti akabva achizoenda kun'anga. Mushure mekunge aenda kun'anga akabva achizoudzwa kuti ainge achifanira kuti ange achizotsvaka mukadzi uyo ainge achizoda kuti ange achizomubatsira kuzadzikisa mhiko kuitira kuti gomba iroro ringe richizotanga kurutsa mari. Ndokutaura kwake kwaakaita ikoko. Zita rangu muchanditi Rudo, not a real name. Uye zvekare ndiri mudzimai, ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndiri kurwara kusikarudzi kwangu uku mukoma. Ndine dzimwe nguva dzekuti ndinobuda mvura inenge yakasangana neropa. Ndinonzwa pain isingaiti. Apa pari kudiwa mari yekuti ndige ndichikwanisa kuzoitwa operation kubviswa chibereko. Zvino kubva zvandakabata mari yemurume iyeye nehama dzangu mukoma, kuna ari kufambirwa neupenyu zvakanaka. Zvinhu zvakaoma, kushaya kuziva kuti zvino ndichabatsirikana sei. Handizivikana pano paine vanenge vaine moyo unoda kuti vange vachindibatsira ndikwanise kuti ndige ndichiitwa operation yacho. Ndakasangana nemurume uyu mushure mekunge ndarambana nemurume wangu. Izvi zvekutengesa muviri handina kunge ndazviita kwenguva yakareba. Ndainge ndichigara kuSouth Africa nemurume wangu, taigara kuCape Town. Ndokwandakatanga kuzviita zvekutengesa muviri mushure mekunge ndarambwa nemurume because ainge awana umwe mukadzi uyo waainge ava kufambidzana naye. Ndakati zvino zvandarambwa ndochiita sei because kubasa ainge asingandibvumidzi kuti ndige ndichienda kubasa. Saka akandisiya ndiri pazero. Ndakatengesa furniture yainge iri mumba kuitira kuti ndige ndichikwanisa kuwana pamwe pekugara pakachipa. Ndakangosara ndiine chimetresi, kastovhu, poto, ndokutengawo chikafu. Mwedzi wakati wava kunopera, mari yandainge ndiinayo yainge iri yekungobhadhara rent. Pamba pandakatanga kugara ipapo vakadzi vazhinji vainge vari masingle but vari vekuZimbabwe. Saka vakaona kuti ndaiva munhu aingogara akazvivharira mumba ndichingochema uye zvekare kubasa ndisingaende kubasa. Saka one day umwe akazouya kwandiri akazondibvunza kuti ko chii chainge chichinetsa. Ndikamuudza nyaya yangu yose. Akazoita open up to me ndokubva achizonditi kana kuri kunzi uri kuda mari yerent ndichakupa mari yerent nechikafu, ndichataura nevamwe vangu asi unofanira kuti unge uchizotidzosera mari. Vakandiudza kuti ivo vaita zvekutengesa miviri yavo ndokusaka vainge vasingaende kumabasa. Vakandiudza mari dzavainge vachiwana. Ndikatoona kutoti yainge yakatowanda kutodarika mari iyo yaitowanikwa nemurume wangu iri mari yepay. Saka ndakabva ndachizodzidziswawo hazvisi zvinhu zvandainge ndakajaira. Ndainge ndisina umwe murume wandainge ndakaziva kunze kwemurume wangu, but day by day I learned how to survive. Ndakabva ndachizobva munzvimbo yeCape Town mushure mekunge ndaunganidzawo kamari. Ndikabva ndachizouya kuno kuZim ndikati ndava kuda kuita zvekutenga hembe ndichitengesa. Ndakazviita kuda kwezvimwedzi zvishomanana ndikaona kuti zvawandirwa. Ndainotenga hembe dzangu muMessina ndobva ndachizoenda nazvo
kuMazoe ndichinotengesera makorokoza. Saka semunhu ainge akamboita zvekutengesa muviri wake apo pandainge ndichiri kuSouth Africa, ndakakasika ndalinka nevamwe vasikana avo vaiitawo zvekutengesa miviri yavo ikoko, ndokuzosangana kwandakazoita naye murume uyu. Pandakasangana naye mukoma tainge tichitozvinwira hedu doro, akauya pakabhawa patainge tiri, ndokubva achizouya akazotanga kutaura neni. Mudhara wechikuru uye zvekare ane mari dzake. Akandiudza kuti aiva aine maini yake muMazoe makaremo, ainge asingatodi bonde. Ndozvakaita kuti ndinge ndichida kunzwisisa nyaya yake. Akandipa mari akati mari yandiri kukupa ndiye kuti unge uchingotaura neni because handina munhu wekushare naye nyaya yandiri kuda kuti ndige ndichikuudza. He just wanted to talk. Akabva achizoti kwandiri ainge achitsvaka mukadzi wekuti ange achimubatsira uye ainge achazomupa $900. Mari iyoyo yainge yakawandisa chaizvo. Ndakamubvunza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Akazoti kwandiri izvi zvinofanira kuti zvinge zvichizoitika apo paunenge uri kumaperiods. Ndikati hapana chakaipa. Saka takamirira kuzosvika ndava kumaperiod, but pakati apa takasika bonde 2 times. Aingoita zvekungoti kana chirara neni paya kana ava kuda kunopedza, then obva aburitsa nhengo yake obva apedzera not mandiri asi kunze, sezvo ainge akati anoda bonde rinenge risina dziviriro. Saka ndakazomufonera ndikamuudza kuti kunoku chakatsvuka, ndiri kurwara. Akatoziva kutoti ndainge ndamuka ndiri kumaperiods. Saka akazonditora usiku hwacho ndokubva tachizoenda kuMazoe. Mukoma takafamba tigofamba, then ndokubva tachizoti tasvika kunzvimbo uko kunokorokoza vanhu. Ndopaakabva achizondiratidza gomba. Akanditi gomba iri ndiro rakacherwa richiri kucherwa nevanhu vari kundishandira, but gomba iri harisi kudzosa mari. Akabva achizoti iye ainge achida kundipa kabhaketi kainge kaine mvura yaitonhora sei. Akandipa kabhaketi kaya kainge kaine mvura, but maita sekunge mainge muine mashizha. Handizivi kuti aiva ari mashizha emuhacha here kana kuti. Ndokubva tachizofamba tikaenda padhuze negomba riya. Akabva achizongokandira kabhaketi ikako mugomba imomo. Mukomanashe pakabhaketi aka pakakanodonhera pasi pakaita sekunge pakaputika mahora. Ndokubva ndachizoona tsoko yakabudamo mugomba imomo ichimhanya, but yakatanga yanditarisa. Mushure mekunge yabuda kunze kwegomba yakaramba yakanditarisa, ndokubva yachizotiza, asi kwayakaenda handina kukwanisa kuiona. Kwakazongobudikira umwe murume ainge ari mutema-tema. Murume uyu paakabudikira haana kusvika padhuze nepatainge tiri. Murume iyeye ainge achingotidongorera ari kure nesu. Then ndokubva achizongonyangarika zvekare, ndokubva achizoti kwandiri chihande kumotikari. Takaenda kumotikari mukoma. Kubva zuva iroro ndakatanga kurwadziwa. Ndakaita period rusingaperi because inini mazuva angu kubva zvandakatanga kutevera ndinotevera it's either 3 kana kuti 4 days, dzimwe nguva kana 2 days ndinenge ndatopedza kutogeza. But mukoma ipapo ndakaita 6 days ndichingotevera chete. After 6 days idzodzo ndikatevera zvekare dzimwe 2 ndikazoti 6 days. Ndopandakamufonera akandituka akati uri kuda kundiparadzira musha wangu. Ndikatukwa zvekare nemukadzi wake. Akati kwandiri mainini ndakaudzwa zvose zvamakaita nemurume wangu, handinei nazvo, asi handidi kuti munge muchifonerana nemurume wangu. Budai muupenyu hwedu. Ndakaramba ndichingobleeda uye zvekare ndainge ndava kungogara ndichingobvunda. I think it was because of the loss of blood. Nguva dzose ndaiva munhu wekuti ndirege ndichingodedera. Ndakaenda kuchipatara handizivi kuti kangani, saka ndakangonzi it was an infection, sezvo ndainge ndaudza vana chiremba kuti basa rangu randinoita
ndere kutengesa muviri wangu. Saka vakati it was an infection iyo yainge ichikonzeresa kuti ndinge ndichirwara. Ndakatombopiwa mapiritsi ema-STI akasiyana siyana, but hazvina kana kumbogara zvakabatsira. Only after ndipo pandakazoudzwa kuti ndainge ndiine cancer. Ndakati ndaudzwa kuti ndainge ndiine cancer, pain yandakanzwa ipapo nedepression same time, my whole world broke apart. Ndakazotanga kurota dzimwe hope idzo dzainge dzichindityisa. Saka ndaiwanzokurota ndiriko kumaini kwake ikoko kumazoe, uye zvekare murume uya mutema tema ndaimuona achiuya kwandiri, then aibva achizonhuhwidza sikarudzi yangu. Uye zvekare ndaitoona goridhe richitoita zvekutocherwa mumugodhi imomo, vachiita sekunge vari kutochera mvura. Ndakazonzwa zvichinzi kwakazoputika goridhe mugomba iroro vakaita mari. Ndakambonotaura neumwe mukomana uyo wandaiwirirana naye aishandira mudhara iyeye, asi akangondipa cold shoulder mushure mekunge ati ndichaenda kunotaura navo mudhara ndinzwisise kuti sei vava kusada kutaura newe. Akatoti but mudhara zvisiri izvo zvavanowanzokuita kana vaine munhu wavanenge vachifambidzana naye, kana ivo madam boss havatombozvizivi yamene kuti sei pauri vakaudza mudzimai wavo. Saka ndakamirirawo ndichiti zvimwe kuda ndichawana response. Pandakaona munhu ava kusataura neni paWhatsApp, ndakabva ndachizotevera ndikaendako. Mukoma akangondipa cold shoulder pandakati ndichida kutaura naye mushure mekunge tasangana pamashops makaremo mumazoe. Every day mukoma ndinogara ndichingozvitongesa kuti sei ndakabvuma kuitiswa zvinhu zvakadaro. Paakangotaura nyaya dzake dzekuti zvinhu zvake hazvisi kufamba kumaini, ndiri kutsvaka mukadzi anondibatsira. Ndikadai ndakangomuudza kuti tsvaka vamwe, kana kuti shandisa mukadzi wako, kana kuti vana vako, but nekudawo mari. Ndakati 900 US imari yakawandisa, ndiri kurwara mukoma, nditsvakireiwo ng'anga kana kuti muprofita inokwanisa kundigeza ndikwanise kupora. Tumwe tumari twandainge ndakaseva, mari yose iyoyo ndakaishandisa. Izvezvi tava kupinda muChristmas kudai handinawo mari yekuti ndinge ndichitengerawo vana vangu hembe dzeChristmas. Please post my story kana ngemaposta nyaya yangu muzondiudza kune avo vachiri kurarama vari mazviri izvi zvekuti ukasangana nemhene unobva watongobvuma pane zvose zvaunenge uchinzi uya tiite. Muchazozviona. I'm not judging you kana kuri kunzi ukazosarudzawo kuitiswa seyandakaitiswa nembinga yako, but let this be a warning. Fast money itori dangerous. Apa ndatova necancer mukoma, pain yandinonzwa so yakanyanyisa. Ndiri kurarama nemabrufen. Ndinotya kuti ndichazozvikuvadza futi nekuti handina kupiwa medication iyi yemapain killer kuchipatara. Zvatovawo zvemusoro wangu. Ndinotongoendawo kufamasi ndonomatenga nekuda kwepain yandinenge ndichinzwa, ndinoenda ndonomatenga. Kana mukaposta nyaya yangu muzondisevesa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatidzamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakabvumira padenga denga. Iko zvino zvindiri kushandiswa for marituals. Hanzi ndatova necancer, pari kudiwa mari yeoperation. Hanzi mari yacho handina, ngativabatsirei. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti muge muchindipostera nyaya makaviga chitupa changu. Ndainge ndichimboitawo zvekudrive matruck, ndakazosiya basa iroro. Ndainge ndava nedambudziko rekuti kana ndichidrive zviya ndaiona zvinhu zvinotyisa. Dzimwe nguva ndaitoona zizi
raitongobhururuka robva ratongopinda mutrack mangu. Ndakavhara mawindo ose, raitobhururuka richitopinda nepa windscreen sekunge painge pasina kana chinhu. Then raibva rachizototanga kutovaka dendere. Izvi zvaitikana zvikaitika, ndainzwa voice raiti kwandiri accident, zvichireva izvo kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizokonzeresa accident. Saka ndaibva ndachizopaka track, ndakazotanga kuita problem yekuzvimba makumbo, ndokubva ndachizoregedza kuita zvekudriver wematrack. Mukoma, nyaya iyi yakaitika mainge muri mugore ra2004. Ndakangoudza mwana wangu uyo akashayika, wandaifungidzira kuti kana paine zvinenge zvichida kuti zvinge zvichizoitwa, kana hwainge hwatova urombwa hwainge hwatova mumusha, mwana wangu ndiye aifanira kuti ange achizosara akabata urombwa hwacho, nekuti ndinewo tsvimbo idzo dzandakazoenda ndikazonopiwa dziri tsvimbo dzekuti ndinge ndichizozvichengetedza kubva kune mweya wemunhu uyo ainge aine musoro wake, uyo wandakaenda nawo kuJoni. Ndatumwa nevamwe sekuru vekuMalawi, ndikatodzoka nemari iri mufuti mukula box imomo, ndikavapa mari yavo. Saka mugore iroro ra2004 ndainge ndava kufamba ndiri ndoga zvino ndichishanda as a long distance truck driver. Ndakatanga ndiri assistant, ndakazoti ndava neexperience ndikazotanga kufamba ndiri ndega. Ndaidriver kubva muZimbabwe ndichienda kuSouth Africa. Saka upenyu hwainge hwakaoma, uye zvekare mari dzainge dziri shoma. Makore acho iwawo kwainge kusina izvi zvekuti unobatiswa zvinhu nevanhu, waitongomirira mari dzako dzepay idzodzo. Saka rimwe zuva ndakanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunoloda kwaMutare. Ndakati ndapedza kuloda ndokubva ndachizoti ndava mutown maMutare, ndakamirira kuti ndinge ndichisimudza track rangu ndinge ndichipinda munzira kuenda kuJoni. Pane umwe murume uyo akazouya kwandiri. Murume uyu ndaingomuziva zvichinzi in'anga, uye zvekare ndainge ndakaudzwa nezvake neumwewo mudhara ainge ari wekuMalawi, uyo aiti aipiwa mishonga yekuti asarara muroad. Saka zvakadaro ndainge ndisingadi kuzviita. Saka akati auya kwandiri akabva achizondiudza kuti aiva aine kula box yake iyo yainge achida kuti ndinge ndichizonopa imwe ng'anga muSouth Africa. Saka akandiratidza kula box yainge iri mumotikari make, akandiudza kuti ainge achazondipa mari. Saka akanditi ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizoivhura kula box iyoyo, ndokubva achizototora sellotape. Mushure mekunge atora sellotape akabva achizoinama kula box iya, ndokubva andigamuchidza akanditi ndige ndichiisa mutrack rangu. Akazondipa kamwe kamuti ako kaakati ndoda kuti unge uchikaisa padashboard pako. Ndakaita saizvozvo. Ndakamubvunza kuti mukula box mainge muinei. Makore acho iwawo kwainge kusina zvose zvemadrugs izvi. Saka waiti kana ukapiwa chaunenge wapiwa nemunhu waisambosuspecta kuti munenge muine madrugs. Akangonditi mishonga yangu, nekuti ainge achida kuti ndinge ndichizopa ng'anga iyo yainge achida kusimbisa. Akandipa extra money nekuti akati zvinhu zvandainge ndakatakura zvainge zvakakosha. Akati kamuti ako kandainge ndaisa padashboard ndokainge kachazondichengetedza kubva kune vanenge vachida kundibira kubva kumapurisa, uye zvekare nemaaccident. Ndakadriver motikari kubva kwaMutare. Zvino kwainge kopisa, kuchipisa zvisingaiti. Ndakazoti ndava muBeitbridge, mutrack mainge mava kunhuhwa zvisingaiti. Ndainzwa kunhuhwa kuita sekunge nyama yakaora. Ndikati munhu uyu uri kubva nepi? Ndipo pandakabva ndachizovhura kula box. Pandakavhura kula box ndakashamisika nekuti ndakaona kuti mainge muine musoro wemunhu. Munhu iyeye mukoma airatidza kuti ainge akafa achita zvekupondewa, uye ainge akatemwa nemabhemba, nekuti musoro wake wainge wakatovhurika. Ende ainge achiratidza kuti aiva munhu ainge akabva mukupondewa, because mainge makatozara ropa mukula box. Saka
kuti ndinge ndichimubata mudhara wekuMalawi ndainge ndisinawo foni dzake dzekuti ndinge ndichikwanisa kumubata, aisava aine foni. Saka ndakati ndichida kurasa musoro iwoyo waiva uri usiku, ndipo pandakamhanyiswa neimwe mhuka yandisingakwanisi kunzwisisa kuti yainge iri mhuka yakaita sei. Mhuka iyoyo yaita sekunge yaiva iri shiri ichita sekunge munhu, but yainge iine mapapiro isina kukura. Ndikangoti yainge yakaenzana neimbwa, yakangonditarisa ndokubva yachizotanga kubhonga. Saka yainge yava kutanga kufamba ichiuya kwandainge ndiri. Apa cooler box riya ndakati ndichida kurigadzika pasi, rakaramba rakanamira mumaoko angu. Imbwa iya kana kuti chimhuka ichocho chakatanga kumhanya chichiuya kwandiri. Ndikaona kuti chainge chitoda kutondiataka, ndakamhanya ndichidzokera kutrack. Asi pane vamwe avo vainge vakapaka matraki avo padhuze nepadainge ndakapaka rangu paiva paine mamwe madhara ekuMalawi. Mangwana acho makuseni vakazondibvunza kuti kochiko chainge chichiitika kwandiri, because vanoti ivo ndakaita usiku hwose ndichingochema zviya zvekunge munhu abatwa nemadzikirira. Usiku hwose ndichingochema. Ndakavaudza kuti ndainge ndaona imwe mhuka mushure mekunge ndaburuka mutrack. Vakati isu hatina kana kumbokuona uchiburuka mutrack, because vainge vakatogara panze vachitodziya moto uye zvekare vachitogocha chibage chavainge vainacho. Vanoti vakagara panze kuzonosvika kumapast 2, but zvinhu izvi kwandiri zvichiitika zvakaitika somewhere kuma 8 p.m. but ivo vanoti havana kumbondiona kana kunzwa ndichivhura track rangu, asi vaingondinzwa ndichingochema chete ndichita sekunge munhu ari kutambudzwa nemadzikirira. Ndokubva ndachizosimudza track. Ndainge ndiine kutya kusingaite pandakapinda mubhodha. Ndokubva ndabuda Mzim site ndikabva ndanoti South African site. Track rangu mukoma harina kana kumbomiswa. Ndakangoprocessa mapepa angu kwava kutodarika ndikapinda muroad ndakananga kuJoburg. Ndakazoti ndava muJoburg ndopandakabva ndachizosangana neumwe murume uyo akauya kwandiri akafara chaizvo, akati wagona, but haana kufara nekuti akazviona ndizivi kuti akafembera here kuti ndainge ndavhura cooler box, nekuti akati achingonoribata akanditarisa nerimwe ziso akati, sei wakaita zvausina kunge wakaudzwa kuti unge uchiita. Ndakangoramba ndakanyarara. Ndokubva achizondipa mari. Haana kana kumboklina cooler box riya, vakangoburitsa musoro ukaiswa mune rimwe cooler box, but cooler box ravainge vava naro rainge riine mazi ice blocks. Varume ivavo painge paine umwe wekuMalawi uye zvekare paiva ne2 varume. Umwe wacho ndiye airatidza kuti yainge iri n'anga yemuSouth Africa. Saka cooler box yavo yainge yakazara nema ice blocks, vakaisa musoro uya kwava kutovhara cooler box. Ndokubva vachizoisa mari mucooler box iyo ndainge ndakapiwa kwamutare. Ndikabva ndachizoenda ndikano offloada. Handina kutorawo nguva. Ndokubva ndachizodzokera kumusha. Ndakabva ndachizosangana naye mudhara iyeye, ndikabva ndachizomupa mari yake uye akazondiwedzera zvekare imwe mari. Akati wagona iwe, hauna kuda kutiza nemari yangu. Saka ndakatoziva kuti zvandainge ndaitiswa apa ndainge ndaendesa musoro wemunhu ainge akapondwa nemabhinya, nekuti makore acho iwawo zvemabhinya izvi zvainge zvatokurumbira. Vanhu vazhinji vaitanga mabusinesses especially emakombi vaienda vachinonotengesa misoro yevanhu kuSouth Africa, votobva nemakombi kuSouth Africa kana kuti mari sezvakaitika ipapo. Saka mukoma ndakangotiwo yainge isiri mhosva yangu, nekuti handida kunge ndakaziva kuti mainge muine musoro wemunhu. Saka ndakazotanga kusangana nezvinotyisa sezvandiri kukuudzai kuti ndaiwanzokuona zizi iro raipinda mutrack mangu rototanga kutovaka dendere. Zvino track ringadhiraivhika pakadaro uchitoona shiri ichipinda ende inotyisa sezizi
nemakuriro aro iwawo ende raisatombonditarisa kana kuita sekunge riri kuzviitira mutrack. Raitoti kana rikaumba then robva ratobhururuka richitobuda neparinenge rapinda napo pawindscreen, robva ratoenda rononhongerera zvitanda rouya zvekare robva rachizoenderera mberi nekugadzira dendere raro. Ndakazosvikawo pakuzongosiya basa because ndainge ndava kurwara too bad. Dambudziko riripo mukoma nderekuti ndine mwana wangu mukomana uyo ari kubudirwa, but achibudirwa ari kubudirwa nemweya wemunhukadzi. Chiri kundinetsa ndechekuti musoro iwoyo wainge usiri musoro wemunhukadzi, wainge uri musoro wemunhurume. Zvinhu zvandakatocherechedza ndikatoona kutoti uyo munhu akaurawa apa munhurume haasi munhukadzi, but ndine mwana wangu mukomana uyo anobudirwa, ende kana abudirwa kudaro anotonotenga, hamene kuti mari anoiwana kupi, but anotonotenga cooler box otouya naro cooler box pamba, obva atanga kunetsana neni. Anenge achiita sekunge munhu anopenga. Saka sezvo ndakazotanga kuenda kuchechi, nditori nechigaro kuchechi, ndinenge ndakatobata bhaibheri ndichitukana naye ndichiti une madhimoni, une mweya wetsvina, but anenge achiti mndara iwewe ndinokumamisa zvakawanda handingatauri, but anenge achiti unozviziva zvawakandiita. Anenge achida kundipa cooler box. Ndakambotanga ndichamagamuchira macooler box mukoma. Izvezvi macooler box ari pamba pangu anosvika kuma 30 something, nekuti pagore anokwanisa kubatwa nemweya wacho kana ka10, ende anenge achingouya nawo macooler box iwawo. Ndakazogumisidzira ndava kumaramba. Dzimwe nguva ndinotoita zvekuzotomubatira tsvimbo dziya idzo dzandakazoenda ndikazonopihwawo nevamwewo sekuru avo vandakaudza kuti ndo zvakaitika. Vakandipa mucheka wered wakasonwa pakarepo nemucheka weblack zvekare neumwe wewhite. Saka ndakanzi pose apo mwana paanotanga kubudirwa achitaura nyaya dzake dzose idzodzo, ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichimuvhundutsira netsvimbo. Saka ndinenge ndakati bhaibheri uye zvekare netsvimbo. Vanhu havatozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita. Handizivi kuti mhuri yangu ndingaibudirawo sei pachena, ende chinzvimbo changu muchechi ndo chinoita kuti ndisada kuti nyaya iyi inge ichibuda pachena, nekuti ndinotonamatira vanhu kuchechi vachitobudawo madhimoni. Saka vanhu vachiona zvinoitwa nemwana wangu izvi vanongoti it is because muri kurwa naSatani, but chokwadi ndechekuti ndakatotakuriswa musoro wemunhu ndikaenda nawo kuJoni ndikazodzoka nemari. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatitaurei navo sekuru ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe. Strange things indeed they do happen in this world. Chimwe pane vamwe vanzvadzi vaya vane message iyo yandakaverenga. Rekaindiende pane chatiravo. Alright. Okay, saka vakazotumidzira message zvekare vanzvadzi avo vaiti vakaenda kuDukensley. Saka vari kuda kuti tinge tichideleta confession yacho. Manje kana matumidzira kama messages tinenge tatorekoda, tatoposta, ende tikamadeleta nekukasika, then hazvizomiri zvakanaka. YouTube haizvifariri kuti waposta wadeleta. Saka ndakavakumbira kuti tinozodeleta confession yacho at least after a week or 2 weeks tobva tachizoideleta. Saka you can listen to that confession, then after about 2 weeks we are going to delete it. Nicharamba nichitaura navo kuitira kuti tisazoideletawo confession iyoyo. Maybe inokwanisa kuzobatsirawo umwe munhu nyaya yavo. If you still remember nyaya yandakaposta nezuro yavanzvadzi vari kuti vakaenda kuDukensley, then ndokubva vachizotanga kuita mafeelings pafriend yavo. Ivo vari kuti handisi kuda kuti nyaya iyoyo irambe iri pamhepo. I don't want
to destroy friendship yangu iripo pakati pavo nefriend yavo, because vava nema-feelings nefriend yavo. Zvakangoma hazvo vedu wendo imwe message iyo yavaka nditumidzira, saka ndakavakumbira kuti tinomboisiya iri pamhepo, nicharamba ndichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Kana muine ma-confessions amunenge muinawo, do not hesitate to reach out to us at Brother Nashi. Uye zvekare chikumbiro kuti munge muchilaika mavideos edu, zvekare nekukomenta. Zvinobatsira kuti vanhu vakawanda vange vachikwanisa kuzosangana nawo ma-secrets awa nema-confessions, tinge tichibatsirikana. Kana uine hutsinye hwakaitirwawo mubusiness, you can come to my inbox and share with us your side of the story.